Nyoka yakapinda mumba mangu, zvino handichazivi kuti ndoita sei. Ndoramwa here kana kuti ndoramba ndakagara mumba macho. Muri sei mukomanashi? Please post my story makavikawo chitupa changu. Pamwe pacho unosvika pakupererwa. Chokwadi handitozivi kuti ndotangira pai, but ndichaedza nepose pandinogona napo kuti munge muchikwanisa kuzonzwisisawo nyaya yangu kuitira kuti vanhu vange vachizondibatsira. Ndiri kunzwa kurwadziwa mukoma, basa chairo kushanda. Ndava kungoshanda zvekungoti ndingagoita sei, nekuti kuZimbabwe ndine vana vangu ava vari kugara naamai. Apa ndainge ndichitoti iro rino gore ndogore randiri kuda kushanda nesimba. Vanhu vanoti nhamo mbiri hadziuyi pamunhu umwe chete, but kana ndiri seni nhamo mukoma dzakaita kundimomotera serino gore, because sekuru vangu hanzvadzi yaamai, my mother's twin brother, vari kurwara zvakaomarara, ende ndikuona kuti zviri kutoshungurudzawo amai. Pose apa ndanga ndiri mubishi rekuti ndige ndichipedzisa imba, nekuti imba iyi takatenga iri stand, and stand yacho yakatidhurira. Zvino ndokubva tachizodira foundation tikambomira, mari tainge tisina, saka tanga toti nahabhi iro rinogore ndogore ratichashanda zvakaomarara. But yai matambudziko andazosangana nawo iro rinogore, handizivi kuti achazondisiya ndava papi. Mukoma, as I'm speaking with you right now, ndatobva kubasa, but I can't even go inside my own house ndisati ndataura nemi. Ndokusaka ndasarudza kuti munge muchizoverenga nyaya yangu, mosheya nyaya yangu, asi ndinokumbira kuti munge muchizochengetedzawo chitupa changu. Muri sei mukoma? Ini zita rangu ndinoitwa Amanda. You know, it is very hard kuti ugere kuno kure nehama dzako, nobva wasangana nemasituation anorwadza kudai, but at the same time murume achikukumbira kuti usazivisa hama dziri kumba, nekuti ndozvandiri kuudzwa nemurume ari kuti usazivisa hama dziri kumba kuti ndo zvakaitika kunoku. We need to find a way. Kana kuri kunzi iwewe unenge usingachadi marriage yacho, ungondiudza tongoseparata in secret, but vanhu kumba vasingazvizivi. Okay, I came here 3 years ago. Ndauya kunoko, I started working like a slave. Mukomanashi ndaishanda ndisingarari. Murume wangu ndainge ndakamusiya kumba uku. Ndakange ndisingadi upenyu hwekuti iye anenge ari kwake inini ndiri kwangu, nekuti murume wangu akambondichengetawo patakange tichiri kuZimbabwe. Ndiye akange ari the breadwinner kwavo, zvekare the breadwinner kwedu. Vaitoziva kutoti munhu watinokwanisa kuchemera kwaari ndiAmanda, nekuti murume wake anogona kuita plan akatibatsira. Nekuda kwaizvozvo handina kuda kumusiya. Mufunge zvenyu mukoma, takabva tachizoti zvinhu zvedu zvaita, ndokubva ndachizoti ange achizouya kuno. I was so proud because ndakava an honest wife. Chivimbiso chedu chatainge takavimbisana ndakachichengetedza. Then a year ago, my childhood friend uyo anonzi Ratidzo, she then reached out to me akati, Amanda kunokundanzwa. Ratidzo was dying in Zim in her marriage. Akanditumidzira picture achindiudza kuti ainge asina kana chokudya mumba, yeti murume wake ainge amubvutira. Akati ndabvutirwa $300 nemurume, imari yaandibvutira abva aenda akanoidyiwa nevamwe amai vanogara kunext street. Saka pandaenda kuikoko vabva vandirova, vakati ini handizvizivi izvozvo zvekuti kana munhu akauya panapa patouchline pamba pangu patinoita zvekutengesa muviri wangu, ndobva ndamubvunza kuti mari wabvumirana nemudzimai wako here usati wauya kuno? Ini ndinongozviitira basa rangu. Ndokubva vamurova Rati uyu. Saka ndakangorwadziwa nazvo, because I am a fool, mufunge zvenyu, with a soft heart. Ndakabva ndati Ratidzo, I'm going to save you. I used my own savings. Murume wangu akange asingatodi, necha ainge achirambira ndizivi. Zvimwe kuda kwakange
kuri kungovharawo ma1 kuitira kuti ini ndisazombova nesuspect yekuti vanhu ava vanogona kuzofambidzana. Saka handichazivi zvimwe kuda pandakavasiya variko ikoko kuzimu pane zvakatoitika, because kufambidzana kwacho handina kukunzwisisa. I paid for everything, angasara aine zvikwereti zvangu, paid for her flights. When she got here akatotanga kutogara mumba mangu. She ate my own food and ndakamubatsira nezvose zvandainge ndichifungidzirawo kuti ndikamubatsira nechakati nechakati so that she can be okay. I thought kuti I was bringing a sister, because kuno ndakange ndisina kana shamwari, ndakange ndisingazivi kuti I was bringing a snake mumba mangu. Saka last month I finally managed to start suspecting kuti pane zviri kuitika mumba, but ndakange ndisingazivi kuti what is really happening. Saka Rati started acting strange. She was no longer that friendly kwandiri, and akange asingachadi kuti tinge tinyanya kuwirirana. Ndaiti kana ndikaenda kumba kwake, ndaenda kumba kwake kudaro, ndaingoona kuti katreatment kacho kakange kasisiri katreatment kaya kemunhu ainge achida kuti ndinge ndichimuvhizitira. So I started to suspect kuti munhu uyu anogona kunge aine zvaanenge achiita zvaanenge asingadi, kana kuti zvaanenge achitya kuti tikanyanya kuramba tiri too close ndaizopedzisira ndazviziva. So mukomanashe nerimwe zuva handizivi kuti chii chakaitawo kuti ndinge ndichizobata foni yemurume wangu. Ndabata foni yemurume wangu kudaro ndo pandakabva ndachizoona message yainge yakasevwa nezita rekuti Bestie neka UK flag. Ndakabva ndati Bestie uyu ava kunzi Bestie, murume wangu haana Bestie, tingori vaviri takadaiso ndisu ana Bestie. Saka iye anogoti aseva umwe munhu Bestie wandisingazivi ndiani. Kunovhura kudai mukomanashi ndakarwadziwa. It was Rati zvake. Saka vaita vachichata vachidilita messages. Saka message yandakabata yakange isina kuverengwa nemurume wangu yainge yakanyorwa kuti baby kasi watorara here, have you deleted the chat, my love I miss you, have you asked her yet, tell her ka sei uchita sekunge unomutya. Akambonyanya kukosheiko iye ama wacho, ingawani zvaunoti haakunakiri wani. Why haven't you tell him kuti you want her to remove you from her visa? Inini ndobva ndakuisa pane rangu visa. I want you to become my dependent, soko in brackets, then we can start our life together. I understand zvinorwadza mukomanashi. When I woke up my husband ndakamubvunza kuti zvipi zvinorwadza zvawakaudzwa nefriend yangu. Ndokubva tatanga kunetsana, takanetsana zvokurevesa nemurume akange asingadi kana kundibudira pachena kuti zvaainge akaudzwa nefriend yangu pamusoro pangu ndezvipi. Turned out kuti ndisati ndaroorwa nemurume wangu ndakange ndiine umwe mukomana uyo wandaidanana naye, because ndakange ndisiri sure about my husband. Saka it was just a short relationship. Murume uyu akangouyawo akagara muarea medu, saka aivawo munhu aiva nezvimari zvake. Ndakaona sekunge akakasika akagamuchirwa navatete vangu mushure mekunge vandiona ndiinavo. Wangu murume chaiye aisatodiwa nevabereki vangu, vakange vachiti ainge asina respect. Saka chaaingoda kungorara neni chete. Saka ndo zvakange zvava kundirwadza. When this guy came around, wandichati Caleb, when he came around ndakabva ndatanga kufambidzana naye, but it was just a small time relationship. Ndikangorara naye ka1. Saka munhu wandakaudza nyaya iyoyo, it was my friend Rati. Saka ndiye akabva achizoudza murume wangu about this secret yekudhara mukomanashe. Zvinhu izvozvo zvakaitika kudhara
ndo zvandava kushandisirwa mufunge zvenyu nemurume wangu. Ari kuti saka waindichita ndaifungidzira kuti maybe you were honest but you were not honest. Kana vana vacho vatakazvara kana paine anenge asiri wangu, apa ava kuti nekuti wakange uine mumwe mukomana wekutanga mwana watakaita tose, I don't believe you kuti mwana wangu. Saka mamwe ma-expenses ekuti we have to fly back home, totombosiya zvekushanda, then tobva taenda kuma-DNA. I am willing to do it because pandakatizira inyaya yakatombonetsa, sezvaanoziva kuti maparents ake vakange vachiti hakuna munhu anotizira asina pamuviri. Saka vaiti chikonzero chakonzeresa kuti unge uchitizira usina pamuviri ndechei? Dai wangomirira kusvika wazobvisirwa mari. Nyaya iyoyo anoiziva, but nekuda kwekuti ari kuda kufadza rati uyu ari kuita sekunge pasina kana chaanotomboziva. Mukomana Shim ndo nyaya iripo right now. Ndiri kunzwa kurwadziwa kwakanyanyisa, saka ndakazokwanisa kubata amaini, ndakazokwanisa kubata bamunini, nekuti inini narati taingoitana amai guru naamai nini. Ndakati ndichitaura navo bamunini, ex warati vakatoti akatotiza nemari yemukando. Vakange vachitamba round ikoko kwavakange vachigara. Haana kana kutombogara akandiudza nyaya iyo yokuti paakabva kuZimbabwe aita zvekukandirana raundi nevamwe vanhu vemunharaunda, murume wake arimo. Saka murume wacho ari kuti ndini ndiri kutoshanda ndichitobhadhara mari iyoyo yemukando. Saka she never told me about this. She even lied on her visa application about a criminal record, nekuti nyaya yacho yakatomboendeswa kumapurisa. Saka ndo nyaya yangu yandiunza pano, handizivi kuti ndodii. Sofa murume wangu iye ari kuti kwandiri chingomuregerera, then tobva tangogadzirisana tisingazoiti kuti dzimwe hama dziri kuZimbabwe dzinge dzichizoziva nyaya iyi, nekuti kana pakazopinda vamwe vanhu pakati tinokwanisa kusazonzwisisana, asi kana tikangogadzirisana pachedu tinogona kusvika pakunzwisisana. Vanhu vagara vanotadzirana mudzimba. Iwe kana ukada kutsvakisisa zvakanyanyisa uchaona sekunge ndakanyanyisa kukutadzira, but kunzoko kutori nevamwe vakadzi vanototadzirwa zvakanyanyisa asi vachitozoregerera varume vavo. Ndo nyaya yandiunzawo pano. Mukomana Shindibetsereiwo, ndoita sei? Munhu akadai angaregereka here for the sake of my kids? Uye zvekare pfumvu yaava kundionesa nekuti nemurume hatichanzwisisani nekuda kwenhau yakamboitika ndisati ndamutizira. Mumba macho muchazogarika here kana kuti tichazova vanhu vanongogara vachingonetsana? Because nemurume yangova chorus every day, ndiyo anthem yava kungoimbwa mumba kuti I trusted you. Ndaitofara ndichingofungidzira kuti ndini ndega, izvo kwakange kutori nomumwe munhu. Yet zvake izvi zvaakandiitira recently ari kuda kuti ndinge ndichimuregerera. Ndibetsereiwo, ende kunyangwe akada kuzvibvisa pavhiza rangu handina hangu basa nazvo, asi chinozongondirwadza ndechekuti achazongoramba ari muno muUK ava dependent ye-best friend yangu. Handizivi kuti pain yandingazonzwa ipapo inenge iri pain yakaita sei. Kuno kwacho I am lonely, ndinogona kungozvipfuudza nekuda kwavo vanhu vaviri ava. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu zvakaoma amakaita kugarirwa uko nekoko, because kupabuda apa ma1 chazongosara ndechekuti muchazotongoisirwa mushonga wekuti munge muchitongofa, vanhu vosara vachitongozvidyira joy. Hanzi chiri kundirwadza ndechekuti ma-messages ainge arimo mufoni, ma-messages ekuti saka wakati kudii, chimuudza akubvise
paudependent apa kuda kuti vanyatsokufara zvakanaka havakwanisi kunyatsokufara kapa because pane dependency iripo. Saka once matongobvisa murume wenyu, then the marriage it is over. Chaanenge achanyengerera kwamuri panenge pasisina zvapo. Ngatibatsirei vanzvedzi vedu ava mucomment section. Zvinongorwadza vakatambwa yakapenga nebest friend anzi nyoka mumba mangu. Voita sei? Voramba vakanyarara here imi kungonyadzisa muvengi? Uyai kumusha nemurume wenyu, endai kumaDNA, hazvinazvo basa kuitirawo ramangwana revana vasazongoramba vachizongobatwa nekamwe kakungobatwa nemurume wenyu kanenge kasina kunaka, because ichangoramba iri chorus sezvamataura kuti pavana ava ndine suspect. Saka munyadzisei, uyai muite maDNA nyangwe zvichirwadza hazvo. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi zita rangu ndinoitwa Tino, uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. Upenyu ndiwe kungodaro but kubva zvandakatanga kudanana nasekuru Gomo, upenyu hwangu hwakabva watoshanduka. Apologies ndinovati sekuru Gomo because mudzimu unosvika pavari ndiva Gomo, saka ndinongova respecta like that. But pane zvimwe izvo zvavakandikumbira kuti ndinge ndichiita zvandiri kuita for the sake of nhumbu iyo yandakatakura, nekuti vakabva mukundimitisa, uye zvekare ndagara ndino vana vangu vaviri. But zvinondiremera especially kana ndava kuda kunorara, ndikangotanga kungofunga nezvazvo hope hadzindibati zvekudaro. Ndinoita sekunge ndinenge ndichiona zviso zvevanhu vanenge vari innocent vachichema vakamira kumberi kwangu nekuda kwangu kudya. So ndiri munhu ari very supportive and I am a loyal girlfriend. Pandakanobetserwa navo sekuru Gomo ava, by the way, haasi munhu anyanyisa kuchembera stereki. He is only 37 years old. Saka ndakaenda kwavari sekuru Gomo, ndakange ndanzwa nekurwadziwa nemasari aibuda muchibereko. Ndakambofamba munzvimbo dzakasiyana kusvikawo ndichizoenda kwavari sekuru Gomo. Vakandibatsira zvandakaona. Mwedzi wekutanga wepiri ndakange ndatova right. Pandakaenda kuMP ndine zvewhite zvakabuda panguva yandakange ndiri kuma MP angu. Kubva ipapo handina kuzombogara ndakarwadziwa zvekare, nekuti vakandipa umwe mushonga wandakange ndichinwa wandaipfeka zvekare kunhengo kwakavanzika. Ndakabva ndadzokera kubasa rangu randakange ndichishanda samaid. Ndakange ndagara ndiine phone numbers avo, saka ivo kusaidi kwavo vakange vasina kundiseva. Vakazongondisevhawo mafone numbers angu mufoni mavo. Handiziviwo kuti sei vakazondisevha mufoni mavo. Vandisevha ndakatovhundukawo nerimwe zuva pandakaisa status, ndobva ndatoona munhu ava kutoti that is gorgeous. Kuisa rimwe status vari kungokomenta mastatuses angu. Ndakangotanga ndichangoti thank you sekuru until ndava kutoona kuti munhu atova interested mandiri. Ndakavaudza kuti sezvo vakange vaine mudzimai ndainge ndisingakwanisi kuti ndige ndichizofambidzana navo, saka kubasa kwangu kwakazoita chimiro chisina kunaka. Ndokubva ndachizodzingwa basa ndisina kana plan. Saka ndakabva ndaisa status yekuti zvino Mwari ndichaita sei, ko vana vamakandipa ndichaita sei navo. Saka vakabva vanditi dambudziko nderei. Ndokubva ndavabudira pachena ndikati ndatongomiswa basa ini apa pekutangira handina. Vakabva vanditi okay, for now chitsvaka imba $100. Ndokubva ndati imba ndaiwana. Idrove his car vakabva kumba kwavo vakauya. Ndokubva vachizotaura nalandlord wangu kwava kutobhadharirwa renti paya. Ndakange ndisina kana pokutangira. Vakabva vanditengera mubhedha, ndikatotengerwa nekakauchi, TV. Upenyu hwava kutotanga kutosununguka paya.
vakabva vanditi vanoda kuti ndinge ndichizoita zvekutanga kamusika, ndokuzotanga kuita zvekamusika ndichipota ndichienda ndichinonohodha kumbari, iko zvinozvi ndatova nekatakshop kangu. Saka ndava kudanana navo ndopandakatanga kunzwisisawo kuti kunyange munhu akanzi anenge ari n'anga but zvinhu zvinotombooma zvekuti anotomboshaya kana macustomers. Saka nerimwe zuva takati takagara, vainge vatoya kumba nechikafu chekuti ini nevana tinge tichizowana zvokudya. Vainge vachingochema vachiti baby, zvinhu zvakaoma zvamanje manje, handizivi kuti ndichapabuda here. Apa ndava nemhuri mbiri, ndainge ndakangonyarara ndakangoteerera murume achitaura. Saka sekuru Gomo vakabva vangonditarisa vakati you know what baby, ndine idea yandiinayo. Ndikati matiinai shewe? Vakabva vanditi tino, zvinoita here kuti paunenge waenda kunohodha zvinhu kumbari ndimbokupa kamwe kamushonga ako kanoita kuti ndinge ndichizowana vanhu. Handina kumbofunga zvakawanda nezvazvo kuti mushonga uyu unyatsokushanda sei. Saka vakangonditi mushonga unoshandiswa nevanhu vanenge vaine machechi, unokwezva chaunga. Ndakabva ndati kana zvakadaro hapatomborina kana dambudziko, kana uri wekungokwezva chaunga hapana problem. Saka vakabva vanditi mazuva aunenge uchifanira kuti unge uchienda kunokanda mushonga uyu paunoenda kunohodha musi weThursday uye zvekare nemusi weSunday, hautendedzwe kukanda kana kuumwaya panzvimbo panoungana vanhu usiri musi weThursday kana kuti musi wesvondo. Ndakabva ndati zvakanaka ishewe. Saka vakabva vachizoenda neni kumba kwavo tikatonotora mushonga, nekuti zuva rinotevera rakange riri zuva, wakange uri musi wechina ende rakange riri zuva randaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunohodha. Saka ndakabva ndachizoti let me be a supportive girlfriend, ndokubva ndatora mushonga uya. Mushonga uyu wakaita powder uye zvekare tukaita kunge tutanda. Ndokubva ndachizoenda kumbari ndikabva ndangorasa mishonga iyoyo. Saka vakazondiudza later on zvinhu pazvakatanga kusununguka, vachizondibvisa pandainge ndichigara, nekuti mari yavava kuwana yakawanda kudarika mari yavainge vachimbowana apo pavakange vasati vava kushandisa mishonga iyoyo inodana vanhu neuwandu hwavo. Saka vakazondiudza later on ndokubva vanditi unombozviziva here kuti kana ukarasa mushonga iwoyo, kana waurasa mushonga iwoyo, uyo anenge aitawo jambwa rake rekuti anobva achizoutsika, kana autsika anozotanga kurwara, anogona kungoita chirwere chemakumbo, kungonzwa kungobandiwa mumakumbo, kana kuti makumbo ake anotanga kuzvimba, kana kunzi ava nechirwere chemakidneys, uye kana kungogara achingotemwa nemusoro, kungonzwa mudumbu, maacids, urwere husinganzwisisiki. Kunyange akaenda kuchipatara akanoitwa maoperation, vakati ivo hakuna dokta angambofa akagona kuchirapa chirwere ichocho, nekuti vanenge vakatochigadzira mumatare avo vachishandisa zvinhu zvavo zvavanoshandisa kurapa. Ivo vakati vane kamba dzavanoshandisa kurapa, saka kamba idzodzo ndo dzinenge dzava kutogara mumakumbo emunhu uyo anenge atsika mishonga yacho yandinoenda ndichinonorasa. Mukomana ndakabatikana nazvo, but ndakangonzwisisa kuti murume uyu zvose zvaanoita anozviitira kuti ndinge ndichikwanisa kuzowanawo chinondiraramisawo inini nevana apa nepregnancy zvekare on top. But ndinonzwa kubatikana mukomana because vanhu ava vanosvika pakupera mari, vanoenda kuzvipatara, vanoenda kwakasiyana siyana vachida kunobetserwa, but vana chiremba vanogona kutovapa wrong medication, ende kana akatononoka kuenda kuna sekuru ivavo zvinogona kutodhakwa munhu akafa. Asi kana munhu akakasika aenda kumaprofita
kana kuenda kune dzimwe n'anga kana masvikiro vanobva vatoudzwa kuti mune n'anga yamuine chikwereti nayo, because ivo vakati sekurugomo mushonga uyu is like vanenge vakatoisa mark yavo pachirwere chacho kuti munhu uyu anofanira kuuya kumatare angu. Saka uchingonosvika pamba pemuprofita anoona kana kuti anogona kuhaka mhepo, inobva yatotaura mhepo kuti iwe une chikwereti nen'anga, tsvaka n'anga inonzi sekurugomo. Saka iwewo unenge wava kufanira kuti unge uchitsvaka sekurugomo, mobva machizotaurirana kuti chikwereti chacho chimbori pai. Saka vanhu vanozoti kana vasvika kumba kwasekuru kazhinji vanobhadhariswa $300-500 depending nekuti munhu iyeye anenge aine mari yakawanda sei. Nerimwe zuva amai guru mudzimai wasekuru vakati vasipo vainge vamboenda kumusha, saka ndini ndakange ndichigara kumba, but ndakange ndisingapindi main house, ndaingogarawo kuguest house kunorara vamwe vanenge vari mavisitors vanenge vabva kunyika dziri kunze kweZimbabwe. Saka ivo vanogara kwavo voga, vaipota vachiuya kuzondionawo sekuru pavanenge vachinzwa kundida. Saka ndiripo mukomanashi ndaiti ndikatarisa pakange pakaita kuzara semasvosve, paine vanhu vainge vakawanda. Ndo zvinongondirwadza chete kuti basa randiri kuita ndichibatsirawo murume wangu ibasa riri kuti raramisa zvedu, but ndinonzwa kurwadziwa ini kana ndikafunga vanhu vose avo vanenge vasina chavanenge vakambovatadzira sekuru ava, asi nenhau yekuti sekuru vakange vava kushayawo macustomers, zvino ini ndinovabatsira. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukazoposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei naye tino uyu mucomment section. Uchaita ngozi nekuda kwezvauri kuitiswa nashewe kokuzoti shewe zvakangoma hazvivedwe. Ngati taurei naye tinowafungako kuita mukadzi wen'anga here naye ngatitaurei naye mucomment section. Zvakangoma hazvivedwe. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai hanzi I am a 35-year-old deacon and kuchurch ndichati tinopindira muHighfields. Saka ndichangochinjawo madates, ndichati zvakaitikawo last Sunday. Saka takange tiine conference kedu, saka we were hosting visitor South African ainge akabva kuSouth Africa nemamwe maZimbabweans avo atinonamata nawo, but vachinamatawo vari kumabasa kuSouth Africa. Saka I wanted to look nice plus handisati ndawana zvangu kunyangwe ndiri mudikoni, ndakati maybe ndinokwanisa kuzowanawo mukadzi paconference. Saka ndakabva ndaenda kune imwe boutique yandisingadi kutaura nezita nekuti ndinozoita sekunge ndava kuvashora. Saka ndaendako ndaiva ndiine suit yandakange ndichida, ndaida slim fit designer suit, but ivo vakazondimanikidza vasikana vaya vanotengesa masutsu acho ndokundimanikidza kutenga kamwe ka slim fit. Ndaitoda umwe musikana ainge arimo atondipa mafone numbers, saka ndakaona sekunge ndinozoita sekunge munhu anoshusha, ndokubva ndangobvuma, but it was a bit too tight. Saka ndakange ndava kutozviona sekunge like an international pastor sezvandainge ndaudzwa nemusikana mutengesi uyo wandakange ndatosvitsa shoko kwaari akandibvuma, but paWhatsApp ndakazoona atondibloka ndichangobuda mushop ndikangosiyana hangu nazvo. During praise and worship nekuda kwekuti kasutu aka kakange kari very tight, ndakange ndisina chivhara ngozi, ndakangopfeka zvakangodaro kwava kutoenda kuchechi, ndakapfeka sutu yangu. The music got very hot. Takatanga kutamba kani. The lead singer called all my church leaders to the front to show the visitors how us Zimbabweans praise the living God. The spirit of King David took over me. I started dancing. I am a high kick traditional dances, jumping in the air. Zvino ndakati ndajamba ka 1 ka 2
third high jump. Ndichingonojamba kudaro trouser rakangonoti mwa kutsemuka, ende rakatsemuka nechepakati apa pasuri dzose ndokubva dzatongodongorera. I didn't realize it at the same time because ndakange nditori on another level. I kept on dancing ndichitoita ma traditional dances angu iwawo. The worst part mukoma no chivharangozi. Saka ndakangoona kuti vanhu vakange vava kungotamba zvimwe zvezviya zvakange zvakatosiyana neni, vanhu vakange vava kutondinyarira. Ndakazongobatwa nevamwe vamudhikoni vakatongobudikirawo muvamwe ndokubva vandibata vakabuda neni panze. Tava panze ndopandakangonzwa ndava kurohwa nezvimhepo. Mukoma, to this very day kana kurara ngope hadziuye ndikangofunga nezvazvo. Ndinongotanga kungonamata ndichiti blood of Jesus, blood of Jesus, because ndinenge ndichida kubvisa nyadzi mupfungwa dzangu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo ndakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vamudhikoni. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatitauri ndavo mucomment section. Hanzi so far ndava kutonamatirawo kune rimwe sangano ndiri kunzwa kunyara kudzokera kwavainge vachinamatira hanzi makore ose awa nekuda kwezvakaitika yapakaipa. Vadiwa vateereri ndoma messages awo ndanga ndakakubatira. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.